Vedare tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, makadii zvenyu? Please post my story. Asi ndinokumbirawo kuti kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 28 years. Ndakaroorwa, but ndainge ndakamboroorwa before ndapinda mumarriage yangu iyi. First marriage yangu mukoma, ndainge ndichingosangana nematambudziko mumarriage mangu zvekuti murume wangu aiti kana akandihurira, hama dzemurume wangu dzaibva dzatanga kutomudhifenda, zvinhu zvekuti zvinotondinetsa kuti ko why vainge vachindiita zvinhu zvakadaro. Ndakati ndazorambana nemurume wangu, ndakabva ndazviudza kuti now in the second marriage ndiyo inenge yava final chance yangu yekuti ndinge ndichipinda mumarriage. Saka ndakabva ndakagara for 5 years because ndakapinda mumarriage ndine 20 ndokubva ndazobuda mumarriage ndine 23. Saka murume wangu paakazosangana neni, iye akabva ati kunyange zvako wakambopinda mumarriage, but I love you because you are still very young. Tinokwanisa kuzotomisa musha wedu, Mwari vototipa kana vana vakawandisisa. I was really happy because ndo zvandainge ndichingonamatira kuti Mwari, kana ndakambofeila course yekutanga, ndinokumbirawo kuti pandinozogara paexam yechi2, please ndipeiwo munhu wekuti anozondibatsira kuti ndinge ndichizopasa exam iyoyo. And it seemed as if Mwari vainge vakapindura minamato yangu, but kunamata kungonamata hako mukoma. Asi kubva ndichiri mudiki ndine zvimwe zvinhu zvandainge ndichingosangana nazvo. The very first thing chandinorangarira, like kana uri mwana mudiki une zvimwe zvinhu zvaunorangarira kuti zvakamboitika, but mamemories ako anenge asisiri very clear. But pane imwe memory iyo inogara ichingouya mupfungwa dzangu, kunyange zvinhu zvacho ndisinganyatsokuzvirangarira directly, but zvishoma zvandinorangarira mukoma ndezvekuti inini vabereki vangu vainge vachigara muHarare, then amai vababa vangu Gogo vaipota vachimbouya kuzotishanyira. At that time ndo paya pekuti zvinhu munyika zvainge zvakaoma. Saka ivo Gogo zvavaiita ndezvekuti pano nepapo vaiuya vachibva kumusha, ende vaiti kana vakauya vanenge vaine nzungu, chibage nezvimwe zvakangosiyana siyana. Ndo zvinhu zvainge zvichitotiraramisa because babawo panguva yacho zvimabasa zvacho zvavainge vachiita vainge vasingatombokwanisi kana kuwana mari yekuti vange vachienda kunotora. Kunyange Gogo vakati kumusha kune chibage, ivo baba vaisatombowana mari yacho yekuti vange vachienda kunotora chibage ichocho chinenge chiri kumusha. Ivo Gogo ndo vaizotouya nechibage kumusha kuti tiwanewo chekuti tinge tichirarama nacho. Gogo vangu mukomanashi vaiva neumwe mwoyo wainge wakanakisisa. Asi pane imwe memory yaGogo vangu yandisingakwanisi kunzwisisa kuti Gogo vaiva munhu ainge ari right here kana kuti pane zvimwe zvainge zvichiitwa naGogo, because ivo Gogo vaiti kana vakauya ndini ndainge ndichirara navo inini. Pamba ipapo painge pachirodzwa nevabereki vangu tairodya 2 rooms, but 2 rooms idzodzo dzainge dzisingapindirani. Saka Gogo vaiti kana vakauya ndairara navo inini nevanen'ina vangu. Gogo vaiwanzo kuti vakauya ndaiona rimwe gudo rainge rakagara muavocado. Pamba ipapo pataigara kuboys kai kwataigara kwaiva neumwe muavocado uyo wainge wakaita muhombe. Saka gudo iri kusaziva kuti why is it raingouya kana ivo Gogo, why is it gudo iri ndaingoriona kana ivo Gogo varipo pamba, kana vauya kuzotishanyira. Kana Gogo vasipo, gudo iroro ndaisamboriona, ende rainge rakaita gudo zibveni noti tsoko, raingooneka chete mumuti imomo kana Gogo vauya vachibva kumusha. Then zvimwe zvaiitika ndezvekuti ndaikwanisa kungoti paya takarara ndaingokaruka ndamuka. Munoziva zviya zvinoita undertaker zviya zvekuti anongomuka asina kana kumbobatirira paside. Ndo mamukiro acho andaingoita iwawo ekuti ndaingomuka ndobva ndatarisana naGogo. Chinondinetsa ndechekuti why is it pandaimuka taingomukirana naGogo tobva tatarisana takadaro. Then kana tatarisana kudaro inini ndaibva ndakanganwa zvose zvaizoitika after that.
ndosaka ndati mamwe mamemories acho mukoma kuti ndinyatsokurangarira kuti zvii zvimwe zvaizoitika handinyatsokurangarira mupfungwa dzangu. So ndikazama kurangarira its like vanhu vacho vanenge vari muvision mangu vanenge vari kure kure, kana kuti ndinenge ndichingoona rima like zvinhu zvacho zviri murima. Hameno kana muchikwanisa kundinzwisisa, but mamemories acho mukoma kana ndaikwanisa kunyatsomaunza padhuze, maybe ndaikwanisa kuandastenda kuti inini ndiri muroyi here, kana kuti because matambudziko mamwe acho andinosangana nawo kunyange ndikada kumbozama kuti ndinge ndichinamata, asi nguva zhinji ndinozongosvika pakuzongoramwa kunamata kwacho, because kunyange ndikanamata sei, hope dzimwe dzandinorota kazhinji ndinorota ndiri kumakuva, hope idzodzo dzinongoramba dzichingodzoka kwandiri. Ende kana ndiri kumakuva ikoko ndinenge ndiine vamwe vanhu, asi vanhu ava it seemed as if kana tiri kuhope ikoko tinenge tichiwirirana zviya zvekunge titori vanhu veukama, asi vanhu ivavo handisati ndambosangana navo in real life. Vanhu ivavo it seems as if ndinenge ndichitovaziva like they are my blood relatives, but handisati kana ndambosangana navo. Like mukoma, bond iya yaunoita nemwana wako, zviya zvekuti unonyatsonzwa mumwoyo mako kuti mwana wako unomuda, ndo bond yandiinayo nevanhu ivavo vandinopota ndichirota kuhope dzangu. Ndinokwanisa kutoti paya ndakagara ari masikati ndinotanga kutonzwa mwoyo wangu uchirwadza kutosuwa vanhu vaya vandinopota ndichirota kuhope dzangu. Handiziviwo kana kuinewo anombosangana nazvo, kunonokerwa nekurara simply because uri kuda kuti unge uchirota vanhu vausingazivi, ende vanhu ivavo ndinovasuwa like zvakanyanyisisa mukoma. Saka zvimwe zvandinorangarira izvo zvaipota zvichiitika Gogo pose pavainge vachitishanyira, ndinorangarira kuti pane umwe musi wandakangokaruka ndabuda panze naGogo, asi chakandinetsa ndechekuti takati tava panze kudaro, ivo Gogo pandakapepuka zvinhu zvakavavhundutsa, because vakabva vati kowapepuka seiko iwewe, vakabva vati vhara maziso, ndokubva ndavhara maziso. Pandakangovhara maziso ndakabva ndaona kuti tainge tatodzokera mumba tiri mumachira, asi handinzwisisi kuti kubva panze tichizonopinda mumachira tainge takazvifambisa sei. Ivo Gogo pavakavhunduka vachiti vhara maziso, ndakaona kuti ivo Gogo vainge vasina kana kupfeka, but muruoko rwavo vairakidza kuti pane chimwe chinhu chavainge vakabata, kusaziva kuti vainge vakabata nyoka kana kuti chii, asi chinhu ichocho chainge chakaita kunge rope chakareba. Handina kuziva kuti chainge chakareba kusvika kupi, because Gogo matauriro acho avakaita vakandivhundutsa zvekuti ndakabva ndangovhara maziso angu nemaoko angu, ndokubva ndazongovhunduka zvekare. Takagara mumachira inini naGogo takatarisana kudaro, ndokubva ndazongorara. Ivo Gogo vangu vakazoshayika mukoma, but zvinhu zvinondishungurudzawo mumwoyo mangu kuti dai hangu ndakakwanisa kuzowanawo mukana wekuti ndinge ndichizogara pasi naGogo kuti vandiudze kuti pane zviri pandiri here, kana kuri kunzi ndiri muroyi, zviri nani kuti ndinge ndichiroya ndichiziva than idzi hope dzandinosangana nadzo hadzisi hope dzinondifadza. And now chinondishungurudza mukoma ndechekuti mumarriage iyi yandakapinda yechi2 ndiri munhu wekuti ndinodiwa, hama dzemurume wangu dzinondida mukoma, handina kana complain, especially vatezvara navamwene vangu havadi kana neni. Kana ndikangocomplaina kuna navatete vangu, maaudios iwawo akangosvika kuna mama, murume wangu anonzwa nekutukwa. Pari zvino mukoma tigere zvedu kunyika yevatorwa, but tinokwanisa kumboita like zviya mumarriage kuti munombosangana nemaissues. Saka ndine vamwe vatete vangu vanogara vachingondiudza kuti makoti, kana uine chaunenge wasangana nacho please undiudze. Saka ndikaonawo kuti panapa issue iyi yatasangana nayo murume wangu haasi kuda kundinzwisisa, ndivo vandinoenda ndichinoudzawo nyaya dzangu. Zvino ivo kunyange ndikavaudza kuti musafowadhira vanhu maaudio awa, vanobva vafowadhira kuna mama Kumusha,
ende vabereki vemurume wangu vanobva vatanga kupopotera murume wangu zvekuti nawo murume wangu kana kundituka anenge achitotya achiti ndo zvauri kutsvaka kakuti unge uchizonditukisa namama. But mukoma, dambudziko iri randinosangana naro rekuti ndinopota ndichirota ndiri kumakuva ende dzimwe nguva ndinokwanisa kutokanda murume wangu rafu. Let's say kana musi iwowo akandiudza kuti nhasi mai mwana tiri kufanira kuti tinge tichimboshanda chaiko zviya zvekutoita bonde ka4 kana kuti ka5, inini ndinenge ndisingadi manje because ndinenge ndichitoona kuti nguva yangu yasvika yekuti ndinge ndichirota. Ende kana ndava kunorara so ndinotanga kutonzwa hope dzinenge dzichinaka mumaziso zviya like dzinenge dzichitondiinvita kuti nguva yekurara yasvika. Saka rafu iyoyo yandinomukanda iye anoti anondida, but rafu yandinomukanda especially kana kuri kunzi tinenge tichida kuita bonde kwenguva refu uri usiku, anoti zvinhu izvozvo zvinomubata-bata because nemadiro acho aanondiita anotarisira kuti kana tiri pabonde tinofanira kuti tinge tichifadzana kusvika kwekupedzisira. But isecret war yandisina kutomuudzawo kuti the reason why ndichibehave the way yandinobehave nayo it is because ndine hope dzangu idzo dzinondinakira. Kunyangwe ari masikati ndinokwanisa kungoti paya kana ndabva mukuradzika mwana wangu, kunyangwe ndisina hope ndinongovhara maziso angu ndobva ndatanga kufunga vanhu vaya vandinopota ndichisangana navo kuhope. Kana ndikangodaro ndinobva ndatobatwa nehope. Chimwe chakaitika ndechekuti the very first day randasvika mumusha ndapembererwa, kunyangwe zvangu murume wangu ndainge ndakamutizira asi pakazoitwa zviya zvekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichipembererwa semuroora. Ndinorangarira kuti ndakati ndakarara mukomanashi ndakaona umwe munhu ainge akapfeka rimwe zidrezi rainge riri reblack, but munhu uyu ainge akazvimoneredza kufesi kwake. Munoona zviya zvinoita mamuslim zvekuti vanozvimoneredza kufesi unenge uchingoona maziso chete. Munhu iyeye ainge ari mukobvu like body ina vamwene vangu ndiyo yainge iine munhu iyeye. Munhu iyeye ainge akapfeka zvinhu zveblack akabva angondidongorera. Saka pandakavhunduka ndichiona kuti dhoo rainge rakavhurwa ndo pandakabva ndapepuka mukoma ndikaona kuti ingawani ndiri kurota. Ichi ndicho chega chiitiko chandingangoti ndakasangana nacho mushure mekunge ndawanikwa nemurume wangu. Hama dzemurume wangu hadzina kana dambudziko neni, but now ndiri kutya kuti zvinhu izvi mukoma hazvizondiafektiri here marriage yangu. Handina hangu zvimwe zvandinorota kunze kweizvozvizvi zvekuti ndinorota ndiri kumakuva nevamwe vanhu vanorakidza kuti vane bondi neni, ende bondi yacho inenge yakanyanyisa. Please ndibatsireiwo kunamata mukoma, especially pandakazobva mukurambwa nemurume wangu. Ndiri munhu wekuti ndakatomboita very serious nekunamata, asi hope idzodzo mukoma zvazvaiita ndezvekuti ndainamata ndobva ndaenda kunorara, but ndichingonorara hope dziya mukoma dzinobva dzangodzoka zvekuti ndega ndakasvika pakuneta kutotsanya ndaitsanya, especially ndisati ndapinda musecond marriage yangu ndaitsanya. Asi mukoma zvakazondipedza power ndezvekuti hope dzacho dzairamba dzichingouya. Ndakazoti ndapindawo musecond marriage yangu ndikabva ndati panapa nyaya yavapo ndeyekuti regai ndimboshingawo kuti ndinge ndichinamatira imba yangu. Ipapo kana kuchechi ndainge ndava kuitawo serious ndichitoendawo kumasowe, asi kunyange ndikaenda kumasowe ikoko vamwe vanhu vose vanokwanisa kutoprofitiwa. Iwewe unongoudzwa kuti pamuri hapana kana chandiri kumboona, zvose zviri right. Asi zvingagoita right sei mukoma? Inini ndiri munhu wekuti hope dzangu handirote dzimwe hope dzangu chete ndedzekungorota ndiri kumakuva. Ende kana ndiri kumakuva ndinenge ndichinzwa kuti mwoyo wangu wakasununguka. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutorota ndichitamba nevamwe vanhu kumakuva ikoko tichiita kunge tinobhururuka so tiri kuhope ikoko. Saka zvinhu zvakandidzosa kumashure murwendo rwangu rwekunamata kuti ndinoendawo ndichinoshandirwa, ndotopfugamawo ndichiti ndiri kushandirwa, but ndobva ndaudzwa kuti
pamuri hapana kana dambudziko, munofanira kuti munge muchirumbidza Mwari kuti zvose zviri right. Mukoma, pari zvino kana zvacho zvekunamata ndainge ndakambozvisendeka pasaidi because ndakaona sekunge zvisina kana zvazviri kundibatsira. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu Mukoma, especially panhau dzehope idzi, kuti hope idzi dzingava dzichidudzira kuti kudii. Dai ivo Gogo vangu vachiri vapenyu, zvimwe kuda ndaikwanisa kuenda ndonovabvunza kuti nhai Gogo, kasi pane zviri pandiri here? Panhaka yandakasiyirwa naGogo vangu, Gogo vakandisira rimwe dhirezi ravo, madhirezi aya ainge ari ekudhara. Pandakasiyirwa dhirezi iroro naGogo, saka dhirezi iroro ndainge ndichida kurirasa, but hanzi zvinhu zvemufi hazvingoraswi like that, saka dhirezi iroro ririko kumba kwevabereki vangu. Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundipostirewo nyaya yangu. Vedarendo meseji yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo. Hanzi ndinokumbirawo dudziro dzehope dzangu kuti kana munhu uchingopota uchingorota uri kumakuva nevanhu vaunenge uchirakidza kuti unenge uchivafarira, zvingava zvichireva kuti kudii. Zvakangoma hazvo. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.